Ini ndiri murume ane mwana 1 mukomana. I'm working in South Africa. Madam last year vakati ndarwara ndakuda kuenda kumusha. Ndakawana vatora mari vaenda because ndakanga ndati tichaenda kwa Dr. First. Ndaitumira mari as usual. Mari yangu ndiyo yavaidya nechikomba chavo. Vakazotanga kusabatika online. Vakabatika vaiita rafu. Ndakazokwira kudzika kuZimbabwe. Vakatanga kuita mamudzu because vaiva vava kudanana nemumwe murume, but aiva nemukadzi already. Akazoti sisi vake vandiudze kuti ndawana mumwe murume, but mwana ndinogara naye because murume wangu anondida nemwana wangu. Ini ndobva ndati hapana kuipa. Ndakatorwa mapapers chete ndokubuda ndakadzoka kubasa kuSouth Africa. Ndakatanga a new life. Iye akabva arambiwa ndokudzingwa last year muna December. Here comes this January. Munhu akutanga kufona achiti mwana haasi kuenda kuchikoro. Ndakatadza ndiregererewo. Ndinoda kudzoka kumba ndipowo second chance. Ndikati isa mwana kumusha kuna tete hanzvadzi yangu. Akaenda nemwana ndikatenga zvese zvinodiwa pamwana zvekuti aende kuchikoro since aiva anga asingachaendi. Now ari kuda kuuya kuno. Ndiri kuti siya mwana ikoko iwe uuye. Inini according to my plans achisvika pabhazi atambirwa netimu robva ranorevera 10 bullets mumusoro pakadii nhai macousins because ndine pain yemari yangu yaaidya neboyfriend yake. Ndirimo mucomment section ndibatsire hama dzangu kuti ndoitawo sei.